pamusoro imama pamusoro vedare ndauya nenyaya yakamhangarwa naShepherd chiri muuta anobva kuhwedza achimhangarira Timothy Dzorwa anobva muvileji yemadzorwa tichinyora pasi Shepherd chiri muuta uye nhamba dzechitupa dzake ndinhamba Shepherd chiri muuta ngatifambei achimhangarira Timothy Dzorwa ngatifambei panhau imwe chete pari kumhangarirwa Caroline Dzorwa aripo anokwanisa kuya time yedu yakaita diki ngari kuri Caroline Dzorwa absent iri nhau yecustodianship yemwana akaremara. Mwana uyu anonzani Gloria Dzorwa aripo here condition yaari akwanise kufamba custodianship yemwana akaremara anonzi Gloria Dzorwa ari kunzi anokwanisa kuuya kudare nekuda kwecondition yainayo ndiyo nhau yandaenda naye mudare. Ndichakumbirawo mumhangari Shepherd chiri muuta simudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandada kutaura mashure. Ini Shepherd chiri muuta ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi. Ndochiuyawo kune vamhangarirwa Timothy Dzorwa simudzai ruoko rwerudyi wotedzera zvandada kutaura mashure. Ini Timothy Dzorwa ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndinotendesai ruoko pasi. Ndakuchiuya kuna Shepherd chiri muuta tokumbira kuti uzivisewo dare muchidimbo wakagara pasi zwi rakasimukira chasakisa kuti unge uchimhangarira Timothy Dzorwa naCaroline Dzorwa. chikonzero chaita kuti ndivamhangarire inhau yemwana ari kuchengetwa nehanzvadzi yangu akaremara mushure mekunge mukoma wandamhangarira Arthur Dzorwa anove ndiye murume wehanzvadzi yangu mushure mekunge ashaika takaronga kuti mwana aizofanirwa kunge achitorwa necustody yaTimothy Dzorwa anove ndiye baba vomusha. So zvadaro ini ndakati zvaigona kuti mwana abva angoenda ipapo mushure mekunge sekuru wake vashaya. Takasiya tate avo vekwaDzorwa vosara vachironga kuti vazotora mwana vamuchengeta. Rufu rwakaitika gore ripi? Rwakaitika gore rakapera muna February. Gore rakapera muna February 2025 February. So kubva 2025 February ndo pakagarwa dare rokuti pazoitwa patsvagwa anonga achichengeta mwana. Chokwadi. 2025 February kwakashaikana kwakashaika Arthur Dzorwa anove mukoma waTimothy Dzorwa wandamhangarira. Arthur Dzorwa ndiye baba vemwana uyu. Mwana wehanzvadzi yavo, mwana wemukuwasha wavo. Tokumbira kuti mutsanangure dare zvakajeka. Mwana ari kuchengetwa nehanzvadzi yavo, mwana wehanzvadzi yavo ava aichengetwa nasekuru wake Arthur mushure mekunge amai vakewo vashaya. I think mukatiudza zita remwana, motiudza vabereki vemwana, motiudza ukama hwevabereki vemwana nevamamhangarira, motiudza ukama hwenyu imimi nevamamhangarira. Zvinoita kuti tikwanise kuwanikwa nepikicha yakanyatso. Mwana we anonzi Gloria Dzorwa anove mwana wehanzvadzi yaArthur Dzorwa.
Gloria dzorwa ndiye anoda kuchengetwa. Amai vaGloria ndiani? Sha tipe ndiana amai vaGloria ainzi Rebecca. Rebecca akashayika rimwe. Ma 2000 akashayika zvekuma 1995. Baba vaGloria Ndo vanotoziva vaigara naGloria kuti baba vacho zvakanesa. titsanangurirei. Inini ndini tinogara naye. Saka baba vakangoendawo tete vakatosirawo shaya murume uyo akatoenda nekuti nyaya yakaitika ndekuti anonzi akatiza mwana uyo akaremara vachienda nevamwe vana kuMozambique. Vanonzani baba? Vainzi vasigauki, asi patakaenda kunovatsvaga pamusha pavapa takavashaiwa uchinzi vakatofa vakashaya kagara. Pamusha pavo kupi? kuMozambique. Angaro kuMozambique? Ndokuti vanoita isu ndokwatakatongoona vatsvaga kuti vaona ndoko vanogara, but vainzi baba vakashaya vana ndo vakasara. Saka muchidimbo tiri kuti Gloria dzorwayo baba vake vari kundive kuMozambique. Ndizvozvo. Ndokunzwa kwandakakuti kuserofa. Asi vakashaya. imi muriva ane waGloria? Ini ndirambuya mukadzi ava ndibaba mudiki vangu. Ndiri mudzimai wefestival nepamana musiyama. Akadzorwa wachakashaya gore rapera ndiye murume. Kuva mhanhara ndiani panye Iye hanzvadzi yavo. Hanzvadzi yamai dzorwa ekwaAtha. Ndafambei. Saka Shepherd chiri muta ndokumbira kuti mutsananguro dare kuti sei muri kuti Timothy ndiye anofanira kunge achichengeta mwana. Nekuti ndiye baba vomusha, ndiye adzorwa wacho. Vadzorwa iyo nyaya maipirwe. Hanzi ndimi baba vomusha, muzukuru wenyu ochengetwa nani, hamuna kuita dare rokuti munge muchitaurirana kuti achave achichengeta mwana uye mwana achange achiriritirwa sei. Munoti kudii nazvo tsanangurei dare? Pamusoro idare, pamusoro imambo. Handisi pamwe ndingadzokere kumashure. Ini ndaichida kumbotanga ndabvunza Tezvara kuti Tezvara vananga sei kudare. Ini ndingova kuti ngwasha wavo wacho vasina mbobvira vandioni kana kutaura neni kana kuya baba vangu. Ndatozongonzwa kuti raSamoni rekuti Tezvara vatiwo kudare vari kuti mwana anofanirwa kuti anga achichengeta. Ndiwo mubvunzo wangu wokutanga kwavari. Wechi2 ndewekuti ndachizokumbira kuti vazivise dare kuti mwana uyu ane makore mangani vachimuchengeta. Mubvunzo wechi3 ndiri kukumbira futi kuti vazotsanangudzira dare kuti musha wemwana uyu uri kupi. Ndombomira iri mitatu ikawandisa ikazoviringidza. Tezvara, hanzi sei musina kuuya kwandiri Koshi, mangotanga kutanga nokundisungisa. Chekutanga ndechekuti ndakambouya ngwasha wangu hawanike pamba pake. Kazhinji kacho vanenge vasipo. Ndakatomboti ndikasvikapo chingonzi havapo. Muri kuti muchidimbu, muri kuti vadzorwa havasi kuwanikwa, makavatsvaga mukavashaya katatu.
kuronga. Vadzorwa ndobva vabvunzazve zvikanzi mane nguva yakareba zvakadii muchichengeta mwana? Mwana uyu akasiyiwa ine ndifunga kuma 7 years kana ndisingakanganisi. Ndobva vambogara kuJairos Jiri kubvira grade 1 kusvika grade 7. Mai vake vakafa asati atanga chikoro. Agara kuJairos Jiri. Apedza grade 7 akabva adzoswa. Vakati hatichakwanisa kuramba tiinaye. Adzoswa kutongoti kubva pakadzoka kuJairos Jiri apedza 7 years. Kusvika nanhasi ndachuma. Ndirini? Akabva kuJairos Jiri. Mane nguva yakareba zvakadii mwinani? Makore achawanda ndichatozivawo kuti akawanda. 31 years. Zvine zvane akuda kusvika 34. Iye akuda kusvika 34. Vadzorwa mapindurike hanzi imimi hamuwanike pamba poshi. Ndakakutsvagai rutatu ndikakushayai, saka ndazopoterawo kuna mambo. Uyezve pane nguva yarebesa vanzvadzwa vachichengeta mwana. Musiri kutirimuka nezvazvo. Tezvara wangu havana kutaura chokwadi. Ini ndiri sabhuku ndinogara ndichitotenderera ndiri muarea tichiita zvese zvinoitwa kuti zvinge zvichiitwa. Pamba pamaiguru vachona ndinotoenda ndichisvikapo tichionana ndichitobva ipapo. Handambobvira ndanzwa kuti tezvara vanditsvaka. Asi imimi nhau yeugaro hwemwana wemamuri kuziva zvinhu. Chimiro chiripo chekuti maifanira kuzogara pasi muchikurukudzana nekuti mwana uyu angararame sei. Pane mubvunzo wechitatu wavasina kuzenge vachipindura kuti musha wemwana uyu upi. Taida kuti vabva kupindura kudaro kuti tizogona kunyadzofamba nenyaya yacho iri straight. Pamusoro yechangamire izvozvo ini handikwanisi kuziva kumusha kwemwana uyu nekuda kwekuti ivo ava ndo mabiological mothers vemwana vanofanira kuziva kumusha kwemwana. Isu tangopindirawo sevaroorwa vari kuchengeta mwana uyu. Hatizivi kumusha kwemwana. Ivo ndo vanotoziva nekuti ndo vanga vakaroorerwa nemukwasha wavo. Sanangwirirai dai vadzorwa zviri kunzi mimi ndimi mabiological mothers emwana. Ndimi mungatoziva kuti musha wemwana uripi. Ivo vari kutoti varoorwawo mukati memusha menyu, vari kukuchengeteraiwo ropa renyu. Ameno mambo wangu nekumwe kutaura handizozivawo pamutemo yenyu matorero amunozviita. Inini ndandichikumbira kuti ndinge ndichiramba kusungiswa natezvara kana kupinda mudare navo nechikonzero chekuti tezvara inini mumusha handiziwani. Dai vakauya vakazivisa mudzimai wedu aitideedza. Ini ndodeedzwa vamwe vangu mumusha togara pasi totaura nhau yedu. Isusu tozopa ansa kuna adzimai vedu vanenge vari kupadare redu kana vachidzosera nyaya kuhanzvadzi dzavo vodzorera. Apapa nekumwe kutaura ndikataura shona yachona inozonetsa manje kuti ndinogona kuitsanangudza ndichiti kudii. Nokuti ndikati tezvara apa vanenge vatimhanyira ini ndinogona kuripiswa futi kuti mashoko andakutaurira tezvara nengasei. Saka ini ndiri kuramba dare navo. Uchiti kana waramba dare rino muna tezvara sekumhanya kwawakaita unenge uchiti zvoitwa sei iwe? Because tezvara vaenda kumberi. Mubvunzo wangu wacho unenge uchiti zvoitwa sei? Ndandichiti maybe kana vachitonzi mudzimai wedu ndiye angave anoenda pamberi kuti ndiye andimanai zvingakwanise kufamba. Chokwadi chirapa tati Gloria muzukuru wemusha Madzorwa. Handiti amai vake mwana wekwadzorwa. Handiti zvoreva kuti baba vaGloria mukuwasha wekwadzorwa. Amai vari kuchengeta Gloria mutorwa kuna Gloria. Ndizvo? Ndivo here vanofanira kutakura mutoro waGloria kana mutoro waGloria unofanira kuva mumusha Madzorwa?
ndivo vanofanira kuti vange vachiutakura. Saka ndandambotraya kuti ndiedze kusudurudza tezvara panze, then isusu tikasara tatenga tonyatsotaura. Mati mudzimai waArthur ndiye anofanira kunge achichengeta Gloria Ndizvozvo. nemhaka yei? Saka ndabvunza mubvunzo kuti musha waGloria uri kupi, tezvara vatadza kupapindura. Saka kutora kuti information yacho vanenge vasina. But tezvara havangazive kune musha waGloria ka, nekuti tati amai vaGloria mwana wekwadzorwa, handiti? Saka imimi wekwadzorwa ndimunoziva kune mukwasha wenyu kwamakatambira pfuma ichibva, handizvo? Saka mudzimai waArthur haasiri anofanira kunge achiziva. Mudzimai waArthur kana achichengeta Gloria ari kumuchengeta akamiririra Arthur anova dzorwa, handiti? Kana Arthur asisipo, mudzimai waArthur atova mutoro waka kuna Gloria. Rekanisa kutenderedze mambo wezi inoramba ichidzokera panzvimbo imwe chete. Chatiri kutaura kuti musha waGloria, hatisi kutaura kuti kumusha kwababa wake kwakabva. Tati musha waGloria ari kutaura. Zvakanaka, chitipindura dare iwewe. Ndichinanga nyaya dzachona dzipere. Gloria, amai vake nababa wake vachiri murudo rwavo, vakatsvaga musha wavo kuno kudomboshaka, ndokubva vavaka turumzi dzavo pamusha paipai. Vapedza kuvaka turumzi dzavo, amai baba vaGloria vachibva vaenda vanetsana nemukadzi wavo, mukadzi anga avakirwa musha kwake. Amai vasara, amai vachibva vafa. Ava vachibva vaita take over, amai guru namukoma vari 2, vavati tisu tevakuru takutora mwana wehanzvadzi yedu. Vabva vaenda vanotengesa pamusha paGloria pacho. Vatengesa musha uyu, ndobva vatora mari vachiti takumugadzirira kwatakunogara naye pavo kwachona ikoko. Mukoma aitaura nyaya yekuti mudzimai uyu, funga kana mauya kudare kunoka toremekedza dare. Kana tisingagoni kuremekedza dare, musuwo unongo tinovhura musuwo mobuda panze. ndoenda mberi. Enderai mberi. Mukoma akatsanangudza kuti akanga asina akasvika pakufa mukadzi uyu vagara vese more than 40 years havana kuita mwana vese. Saka kutora kwaakaita mwana nekuti baba vaenda kuMozambique hapana akazotoenda kupi vanowanika pai. Akati mwana uyu atosiyiwa atosara akadai, amai vafa. Uyu ndiye achava mwana wangu wandichagara naye nemudzimai uyu. Nekuda kwokuti inini nemudzimai uyu hatina mwana watinaye. Saka Gloria ava mwana wangu asiyiwa nehanzvadzi yavo. Saka atengesa musha uyu akaenda akanovaka zvakavaka pamusha iwoyo wacho wavari kugara. Pakauya madhona akauya akasvosva akavakira matoilets ekuti semunhu anogwesha anga asikade floor inotsvedza. Vachibva vavakirwa zvinhu zvese mafacilities ekuti zvinge zvichiwanika pavari kugara pachona. Saka isusu takati hatigone kuti titore Gloria timupisa apa. Iye aiva nemusha wake uripo right now vatotengeswa vanhu vakatogara zvaripo kudombosha kuno. Saka ava vatengesa musha vatora advantage yekuti mukoma haasisipo. Vakuchidzinga mwana wechirema. Tikati aiwa isusu kana muchiti mwana wemamudzinga, tinoda kuti timudzorere pamusha wakasiyiwa namai vake nababa wake. Kana tamudzorera ipapo tomutsvakira house girl nevachengeti ari pamusha wababa wake. Saka pane zvinhu 2 zvokuti pavari kugara ivo Gloria haagoni kudzingika nekuti vakatengesa musha wake. Saka zvaifanira kuti zvinge zvichishungurudza musha. Isusu kana tiri vabatsiri vekuti samai guru vedu ichirikadzi yakasiyiwa, ini ndinoichengeta, ndinoenda ndichiamai guru shuga, amai guru chingwa ichi, Gloria vagere naye semwana wavo. Vakadzinga Gloria ivo vakasara, vane vana vavo vaviri, vakatofonerana sekumusha kwana amai, vachitodhimanda kuti ngaabve pamba paamai vedu. Vana vamai guru vakauya navo vaviri, kwavakarorwa namukoma vane vana vavo 2. Ndiwo vavakuda kuti vasere pamusha wedu. Gloria muridziwo pamusha muzukuru wepo obva. Saka ndati tezvara havaigona kuti vapindire nhau idzi. Dzaida dare redu first. Tisingadisturbe because mashoko anotaurika mumatare anovhiringa tezvara. Tinovapa mamwe mazwi asiri. Mangwana inini mukwasha anongodzoka kuti mukwasha akandituka akataura mazwi ekuti ndakuripiswa natezvara. Saka ndamboda kuedza kuvaburitsa kuti ini ndotaura nemudzimai wangu kuti handizvere zvakaitika izvi. Kana dare raramba musha wacho uripo, ndinogona kusumudza dare roenda pamusha wakatengeswa ronotaurirwa nevanhu varipo kuti takatengeserwa musha. Chii chiri kuitika kumashure? Chii chiri kuitika kumashure? Anofunga vari kubatikana. Mira yakandichange pombokuenda mberi kwangu kuti zvidii?
amai ndati chii chiri kuitika? Mwiri wacho unondirwadza uyezve ndine kunzwa wadakuita kwandisakunzwisisa. Saka tinokwanisa kuita darira. Pamwe tikataura ndinonzwa kuti zvinobatsira kumbira maka kumbira kumbira Taurai mashoko ekutinzi. pamusungidai takatanga taenda ndakudzokera kumashure takatanga taenda kwaedwin pamudiki wemboshedzo enzaniso saka tadzokera zvakare ndine mukwashe ndine hanzvadzi yangu ichi vanhu vakati andazvitadza chiendai kwamama musha wandinogara murume wangu tanga tiri madzimai matatu. Musha wokutanga ndopandanganzi ndinogara pameguru vakura ndobva ndataura nagogo murapi vachirapepa gogo handigona runogara pamusha pamai vangu mudzimai nongana zvinozondinetsa ndobva gogo murapi vati ai mazono ndikuti ingurira munastenzi ndikaiti kupepe kogara ndobva ndaona pekugara pari kunzi maruseyama vakatengesa nzvimbo ndikutoshamiswa handina kuzviziva ndakutombozvizwa papa pangu nesimba rangu tine kwandinowana mari dzangu ndichivaka ndinopupurirwa nemusha wandinogara toireti yandakakwira mwana dai mambo pakaiuya vanhu vakaona ndakavaka toireti inoita kuti mwana angoona kupinda haina kumbovakwa nevanadhona ndakaita zvokuvavarira kwavo ndikutambudzika mwana uyo ari kurwara mambo ari kurwara ndinorara ndakagara ndinotaura vanhu uyai ndine vamwe wakadzorwa varipo kudhusi pano uyai mundibatsire ndofamba neusiku ndobatsirwa nemanext door uyai mundibatsire mwana uyo ari kurwara haasi kumuka handigoni kumumutsa izvozvo akura izvozvo gogo sei mundimutsa kuseni kuno ndasiya ndakakata kumutsa kugara pe ari kurwara anonesa paakarara ndo paanoita zvose mapomo Maita hino pane mashoko andabata ataurwa naadzorwa vaita sekuti vari kubvuma kunonoka kudenzera dare ndakutaura naatezvara kuti takamboita takagara dare so vanenge vakumbira adzorwa kuti ko zvakadii kuti isusu semhuri yekwadzorwa tatanga kunogara pasi tine adzimai vedu nemhuri yese tokurukura nhau ipi nhau iyi kuti mwana uyu uchengeteka sei kana paine zvawiriranwa zvokugara nokuchengeta mwana wozvidzosera kuna tezvara sezvo nyaya yakudariko zvino dai nenge ravo kuti ichiudzwa kuti zvezvikufamba sei kuri kunzi zvadanzwo gogo vari kugara nagori munozviona zviri sei? Handichakwanisa simba chete ndiri kurwara mambo handichakwanisa makumbo angu kana mukaona akazvimba handigoni kumira kwenguva yakareba uchimusumudza ndoita wekuzvuva handichagona ndikasabatsirwa nevanext door vapupuri vangu ndova ndakagarisana navo handichamugona haagoni kumuka ndoita wekuvata kumutsa kuti amuka chamubikira kunotondinetsa kumubikira vana vangu ava mwana wangu mukomana akaenda ndikungatoni 10 years haana kumbotanoda pamba ndopanonzi pamba pangu nekunokumba kuti ndina kunokumba kwandinape kozvingu zvataurika kuti baba wagloria vamwe vaine stendi yavo yakazotengeswa inoitwa sei zvine uchokwadi? handinaumboonazvo vakuchagamira handinaumboonazvo handizivewo handitozivi kuti zvakafamba sei ndofunga zvaakuzikanwa kuda rero mumusha imomo kuti vangazivi kuti zvakafamba sei handizivi nekuti ndiri munhu anoti ndichitorarama kudai ndinorarama nemari yekuzvitsvagira ndoga kubva murume aripo achirwara kwemakore nemakore ndinozviraramira ndoga ndinorarama ndoga ndinozvitsvagira chokudya ndoga ndinozvitsvagira vaita ndo zvanaenda kunzwisisa but ndikuona sekuti zvazvone ini ndoda kubvunzawo mubvunzo kuna musiyama muri kuti Gloria akavakirwa toilet nemadhona pamusha pavaaka ipapo nokuti ndopaanga paakutonzi ndopamusha pake madhona aya ndeapi aya tinowana umbowo hwakazara here kuti madhona ndo akavaka musha uyu sezvo ava vari kuti ndivo vakavaka ya zvinhu zvangu zvese ndinombonazvo ndinenge makundipa nguva yekuti ndikwanise kutsvaga makondatsi amai vachona vaimiririra handiti munhu anoti seni ndikada kuti ndiri kuchengeta zvirema ndinogona kutumirwa mari ichibva kunze
then inini muno ndinde chizosponza. Saka mai vachona varipo ivo vandomuzara akatomboenda kuchikoro chamai vacho akadzidza ameno akazenza akuita zvevarume patsingo. Mutemo unoti anochengeta vanorarama nehurema kwete kuti zvirema. Izwi iroro rinoita sekutuka. Maita basa nao. Ndana kuamka nito. Taure. Alright. Ndachida kuti nyaya yestand yavari kuramba ine hombo futi wakazara. Stand yakatengeswa 2004 yakatengeswa 10 million. Ndo mari yakatengeswa. Vanhu vari pastand yaGloria vakanorejistwa kubhuku rasabhuku Murape. Vatoripo izvozvi kutaura kuno. Saka dare kana raida kuti rinyatsoita ongororo netsvagurudzo taikwanisa kuti tiribatsire nekurisumudza kuti riende pastand todedza kuti sabhuku Murape kuti Dzorwa aziva kuti takanetsana mumusha akafa tisingataudzane tisingaonani takatozongodzwa musi wafa kuti afa nameguru nenyaya iyoyo yekuti taimuti wakatengesa musha wemwana. But asi nyangwe stand kana yakatengeswa naArthur ichitengeserwa vakatengeserwa yakatengeswa mumusha menyu hatisi kuzviramba. Saka mhosva dzakaparwa naArthur dzakafanana nedzekutengeswa kwemusha idzi dzinoenda kuwedza here kana kuti dzinodzoka kwamurimi vanadzoro? Dzinodzoka kwatiri asi pekuti agare kaparipo paakati ndipo paachagara. Asi imimi ndimi mune basa rekugadzira kuti mwana waye awane pekugara. Sezvo tati mwana ndewenyu, mukuwasha ndewemusha menyu. Ava mai guru venyu vamapa mutoro avo kwamuri mutoro. Because chishona chaicho chinototaura chichiti imimi munofanira kutoripa mai guru avo nemutoro wenyu wavari kutakura. Ndo zvinotaura shona. Nokuti amai guru avo vasiri vombudzi vemutoro. Mutoro ndewenyu vanadzoro. Imi munofanira kutovatenda nebasa ravari kuita nokuti mwana wavo vari kuchengetwa vemuzukuru kwacho. Hapana ropa ravo ka. Vanga vachichengeta mwana wayo vakamirira murume wavo Arthur. Arthur haasisipo pamba. Arthur ndo mumvuri waGloria. Wanga uchiita kuti amai ava vachengete Gloria pamba pavo. Zvino hapasisina mumvuri apa. Kana imi maakuda kuti mwana wayo achengetwe kumba kwaanga achichengetwa, zvoreva kuti maakutsvaga nzira dzekuti panowanikwa mumvuri sei unoita kuti mwana wayo achengeteke, sezvo amai guru venyu ava vari mutorwa mumusha menyu. Tezvara ndo vasimuka vakamiririra hanzvadzi yavo. Asi chokwadi chiripo ndechekuti nyaya yedu yatakatarisana nayo iri pakati penyu vanadzorwa namai guru venyu. Ende mai guru venyu imimi vari panapa kwamuri mutoro wamakatochengeta mumusha menyu. Saka muda kuti mutoro wenyu imimi wogara pamutorwa sei imi varidzi venyaya muripo. Zvakanaka kuti muri kutaura kuti aive nemusha wake wakatengeswa nemukoma wenyu. Kana musha wayo wakatengeswa nemukoma wenyu ka nhasi kana takazvitarisa toti ndimi makatengesa. Nekuti Arthur ndimi handiti. Saka kana kuti mugadzirise nyaya yekuti Gloria ogarepi inodzoka futi kwamuri. Kana mati muda kutsvaga musha wekuti Gloria aende kunogara wamuchabatanasa naDzorwa kuti munotsvaga vachengeti vachamuchengeta, ibasa renyu futi. Basa harifaniri kuwanikwawo kuna amai ava. Amai ava havaziriwo vanopa decision yekuti Gloria ogara papi. Amai ava vari kutongobatsira imimi vanadzorwa, ende kubatsira kwavo kunofanira kuine mumvuri wenyu sezvo murimi varidzi veropa. Saka mumvuri wacho wanga uripo hausisipo ka. Saka nyaya yakufanira kudzoka kwamuri imimi kuti toitei kuti tidzorere mumvuri wekuti mwana wedu achengeteke mumba umu. Kutaura chokwadi ka panenge pachitokanganiswa ipapo kuti Gloria anogara. Amai vanonzi ani mai ava? Mukati? Skefa Rubero. Kuti Gloria anogara mumba mamai ava Skefa. Imi munenge mutone mhosva ipapo. Amai ava vakatoya kuna mambo vachinditi mambo ndikuchengeteswa kutorwa pamba pangu. Mune mhosva ndokuripisai.
Nepo nhasi uno amai ava Gloria akanzi haasisipo. Amai ava vane simba ka? Vane simba rechavanoita here pana Gloria? Gloria akanzi haasisipo vanotoyaudza imimi kuti hemone zvaitika kumwana wenyu kuno. Imimi ndimakutakura mutoro, handiti? Saka nhau inodzoka kwauri Dzoro. Iwewe nemhuri yako ndikufanira kugara pasi move neurongwa hwekuti Gloria ochengeteka sei. Nekuti mumvuri waaive nawo paaigara paPaskefa hausisipo. Ende kugara kwaari kutoita ikoko mutsika dzedu handizvo. Mutsika dzedu inenge itori ngozi iyoyo. Nekuti amai ava nhasi uno vakanzi vaparara, vachadzokera imi vana Dzorwa kuti makandichengetesa ropa rei. Mai ava vakanzi nhasi uno vakanzi havapo, zvoreva kuti mimi munofanira kuva ripi? Munofanira kuripa ana tezvara nekuvachengetesa mwana wenyu. Inyaya yakaoma chaizvo nekuda kwemamiriro akaita Gloria, handiti? Asi chokwadi chiripo ndechekuti Gloria mwana wekwaDzorwa, muzukuru wekwaDzorwa. Imimi wekwaDzorwa ndimi munopa Gloria amai, handizvo here? Haana here vamwe ana amai Gloria? Varipo. Saka imimi ndimi munopa Gloria amai kuti ava ndo vaamai vakawo, handizvo? Handizvonotaura tishona here naimi? Amai vaGloria pavakashaika, Gloria handaifanira kupiwa amai? Aipiwa amai nani? Nana Dzorwazve. Saka nepo nanhasi vana Dzorwa imimi munofanira kupa Gloria amai vake ndokuti mwana uyu achengeteke. Ende amai vamunomupa ava amai ava havamo mazviri. Chava amai ava kutongopururudza sambuya, handiti? Basa rambuya nderei? Kutongopururudza kane kutsigira kuti mwana achengeteke. Kana vati winduuye ndikubatsirei, ivo yakubatsirai sezvavaita vanga vachikubatsirai. But chokwadi chaicho amai vaGloria varipo kumba kwaDzorwa. Kana mada baba vaGloria ndimi mafanira kuteerana nedzinza remukwasha wenyu kuti mumuendese kuna baba vake. Ava amai ava mutsoro idzodzo havamo. Ndo chokwadi chaicho ichocho. Tsoro dzese dzine chekuita naGloria amai ava havamo madziri nekuti hadzina padzinovabata. Padzingavabate chete hunge aripo. Nanhasi chinovabata ndechekuti vanomira sambuya vachituma muzukuru wavo, vachigezesa muzukuru wavo, vachipururudzira muzukuru wavo. But zvine chekuita nemutumbi waGloria neupenyu hwaGloria zvadzoka kumbereko. Mbereko yaGloria iripo, mbereko yaGloria iri kwaDzorwa nekwaSigauke, handiti? VekwaDzorwa ndimi varidzi vembereko, ndimi munopa Gloria amai, ndimi munopa Gloria imba yekugara. Mamupa imba yekugara, kana mada imwe yacho mbereko yechipiri iri yekwaSigauke, kana mada kuitsvaga ndimi zvakare munotsvaga mbereko iyoyo. Hazvinei naamai ava mukati zvinhu. Saka mhinduro iri kutoda dare kubva kwamuri vana Dzorwa ndeyekuti urongwa hwenyu hwakamira sei hwokuti mupe Gloria amai vake neimba yekuti aende kunogara. Mubvise mutoro kumutorwa kwamakaisa mutoro. Ende muchitobvisa mutoro iwoyo ikoko, tsika dzinenge dzichitoti munofanira kutoripa, munofanira kungotora. Nekuti mutorwa wamakachengetesa ropa rei. Kutoti patsika dzedu panofa munhu ane mwana panotogadzwa baba kana amai. Hazvina kuitika here pakafa amai vaGloria kutoti tagadza ava ndivo amai vake? Ndaiva mudiki zvekuti handita chadotomoziva. Saka idzanyaya dzekuti tisi takazongosarawo Mwari atichengeta. Saka nyaya zhinji dzadzekugezerwa kuti pangoene tisi takura. But ipapa pandasunzwa ndichinzi baba wakwaDzorwa ndauya nevamwe baba mukoma wangu atori mburu kwandiri. Pane vamwe futi vasipo vari kuchwesha. Takanonoka kubatana saka taime kuti futi vange vachiona.
idayo dzorwa mukuru zvakutora handizvo here izvi amai vaGloria ava makamupa ndevapi zvinoitika ndezvekuti akanga abvudzi asirwa Gloria vakashayika kudhara vaitedzana naye amai vaGloria. asi tsika dzedu handizvinoti amai havafe akanga ashayika handi munomupamba wamwe amai ava vakadhiwa vaiti vari kuchengeta vapi iva vana vaiguru but mutorwa ka akachengeta ndataura ishora yemumvuri kuti mumvuri waisha amai vanga vakahwadha pasi pemumvuri wemurume wavo handiti murume wavo haasisipo mumvuri hapachina nekuti hapasina mumvuri imi makufanira kuchitora wenyu mwana kuvapa pavaitaura kuti vari kutengesa musha vozoti mari yacho naishande kuna Gloria. Musha upi wakatengeswa waGloria? Ndati handimati musha wakatengeswa naArthur. Arthur ndimi izvi anotengesa kwega. Niraka tataura kuti amai vomutorwa mucha madzorwa handiti emutorwa ende muridzi wenhaka yemadzorwa ndiani? ndisu ndimi. Saka amai vanotengesa nhaka yenyu imi mune murupi roza zvinoitika ndezvekuti pabara apa panodesa rekuti mune makupasanura ndati mune muchitengeserwa nhaka yenyu muri kupi? Atisawirirane yaitengeswa katisawirirane titataudza kuti taitaudza nachiruzi patogara pamuvanhu sitongotedza hedu tsika dzedu panofa munhu handiti munhu anotodongezewa zinto amai vavo ava saka ivanongoti pakazofa amai vavo paifanira kuzikanwa kuti vasiya mwana Gloria aifanira kungoramba aina amai. Kugara kwaGloria nambuya hakwaibvisa kuti Gloria atadza kuona munhu anonzi amai. Dena nhasi mai vaGloria vanga vari nanabata vanga mamati munoda kuzogara semhuri. Pamwe pana magara semhuri motoyeuchidzana kuti pazvakazodai uyu ndiye akazonge ndiye amai. Kana mwana akanzi ari kugara nasekuru amai vakadonongedzera. Tachikumbira kuti matibatsira ipapo kuti ana amai kana tavapa ezvezvi vamwe vanenge vakaroorwa vari kumisha yavo toti ava ndivo amai vaGloria vari kwavari zvinozogona here kuti abve kwaari achienda kumusha womukwasha wakaroorwa mubvunzo wabvunzwa kudarika mbonaipa dzorwa ndivo sekuru vaGloria ndivo vana hanzvadzi dzinoti mwana wedu kuna Gloria ndiye anogara pasi oronga kuti achaita sei pamachengetero emuzukuru wake ari iye nehanzvadzi dzake. Handiti kureva kuti dzorwa wacho ndini hatitaure menzaniso wokudai dai Sigauka akabvisa mombe dzake dzeumai achibvisira amai vaGloria mombe idzodzo dai dziri kuti Sigauke kana achibvisa mombe yeumai anobvisa achiisa ku anoisa kumusha kwavo anopa ambuya vake amai vangu dzoenda kumusha kwaamai vangu but dzinoti dzaichengetwa mudangamani dzaichengetwa mudangamani dzinozobviswa kana vasisipo varidzi handiti but dzinososvika dzichipindira mudangamani achibvisira ani mudzimai wake achibvisira mudzimai wake kane mwana wake Gloria ndewo ari kubvisira kwa ani mombe yeumai inovhumba mirandi ana mai tudzei saka mombe kana ichibviswa ichinovhumba mira Gloria inenge ichienda mudangamani kana dai Gloria aroorwa angaitambira achimira kuti amai achidya mari ndiani dangwa muchato kana uroorwa wataunganira zvataunganira pano ava ndovanira samai dai Gloria akazvisimbira nhasi uno achizvifambira taungana takurodza Gloria pano amai havanenge vaine chokuita here but ndosaka kati kuti mutoro wenyu kwamakauisaka ava havana chokuita pana Gloria chavo chete kungopururudza nekutondobika panzo handiti ana mbuya ine munobika panzo kupakuya vanhu vadye zvikutoitika mukati umu havanei nazvo because hazvisi zvavo. Saka nyaya ngaiitwe sei ngaitakurwe nevaridzi vayo vanhu vavanadzorwa. Ibasa renyu imimi vanadzorwa kuti muise musoro pamwe chete mutsvage musha wokuti Gloria aende kunogara
kana zviri izvo zvamada, kana mati muda kumuvakira imba momuvakira, motsvaga makuita mudeme wenyu wokutsvaga vanomuchengeta, achichengetwa ari mumusha, madzorwa munova ndiwo mumusha maamai vake. Nhasi nyange Gloria akanzi ashayika, anogara kumusoro kwaGloria ndiani? Ndiani anogara kumusoro kwaGloria? Amai vake. Vapi? Havasiri kuzikanwa ivavo. Anonongedzera amai ivavo kuti anonogara kumusoro kwemwana ndiani? Dada kudhara. Ndimi vana dzoro. Ndimi vana dzoro. Anonongedzera hausiri kuenda newe dzoro wewe. Saka chiri kunetsa pachiya, nyaya nyanga iri pachena wani. Alright. Sapedze. Taura? Mambo chimwe chinhu futi chinonetsa. Mazuva kuti hanzi atakafa February ataurwa naTezvara. Ivo amai guru vacho navari apa vari kuchengeta Gloria adzimai vedare. Imbobvunzewo kuti kubva pafa Ada pamba pangu wakatsika kanganiwa. Wanotongesa nyaya dzisidzo ndokuripisa. Tadaro kamambo. Ndaro wanotengesa nyaya dzisidzo. Wanotongesa nyaya dzisidzo. Aiwa apa ndawandoni kuseri. Apa adzimai vako era. Kuda ndibvunza adzimai vako inini kuti makapedzera rini kusvika kumba kwamurume wenyu. Handozvandiri kuti ndiite. Ndadzimai vako ka. Iwe une kodzero yekuvadeedza mai guru hekuno. Mogara pasi mokurukura kana kuti vari mumusha menyu akaroorwa nemi. Handiti? Saka nini ndinoda uchituma manje. Kuti dei mudzimai wako ngaauye pauri iwewe. Ndakutera. Aiwa. Wadonderera wazvinzwa. Ndokuripisa. Udati ndichiudza adzimai vako kuti endai kumurume wenyu. Ndakatezvera nyaya yakutopera. So anadzorwa pajika ka. Handiti? Ufanira kuvandatsika nechivanhu chedu. Maringe nemwana anenge asara mumusha nekugadzana nhaka kuti amai baba ndiani. Handiti? Munofunga sei? Munofunga kuti muchaita sei wefuati? Tigaise nyaya imwana. Gloria agara atori mumusha mangu kudhara pamba pamai guru vako musha pangu pa. Saka enda kutsvaga amai kavandotsvaga. Kuti pana naamai ndikavagarisa pasi. Toita dare ravo. Ivo vanozivana neukuru hwavo kuti achanga achiva amai pane zvinhu zvanosara ndiani. Kana ndapedza izvozvo vari kuchema kuti kumusumudza nekudii kutsvaga musikana webasa wavachagara naye achivabatsira pana Gloria nokuti agara ari mumusha mangu. Amai varipo, musikana achavabatsira. Then kana vachidawo zvezvikafu nechii, ini sababa wemusha zvechikafu hazvingabvunzwe kwandiri nokuti ndichachengeta mhuri yambiri. Sekutaura kwangu vachiita ivo, ndinoona sekuti zvakavarerukira. Regai titore mukana uno toda kutambira Majesty vedu vedare rekuno kwaChinamhora, vane mausina pano vaapakati pedu. Mumwe wedu atotonga naye, mumwe wedu anotipa mazano, mumwe wedu anogona kupinda muno chero nguva. So toda kutora mukana uno kuvagamuchira kuti vaapakati pedu. Majesty tinogamuchirai. Tinogamuchirai kuuya kwamaita. Aiwa, sununguka izveni murumba menyu. Masvika tine nyaya yekutanga yemhuri yekwadzorwa nemwana ari kurarama neurema. Tatizama kuda kuyananisa mhuri yekwadzorwa nevari kugara nemwana iyeyo kuti mwana angagare nani chaizvo. So tatoti fambei taona nyaya dzetsika kuti panofa amai, mwana amai vakafa baba vakafa, ipo ndanga achigara naambuya vanapa. So ambuya ndo vari kuti taremerwa ivo zvino. Dai ana baba anadzorwa, mwana uyu muzukuru wenyu, dai matibatsirawo. Ini mutora wacho kundikunda. So patandasvika ndekuti tabuda pachena kuti panofa munhu patsika dzedu, mwana anopiwa amai. Kunzava ndo amai vapa. Kunzi wapiwa unzi ndia mwana wako ato mwana wako mutoro unomwana zvazvani. Zvazvamusota handamuna nadzorwa kuti vatudza kuti nezvinhu zvautaisira kuti vaona kuti mwana ana amai, mwana agare zvakanaka. Vavarindi ndekuti mwana ave naamai agare zvakanaka, tipedze dambudziko kuna ambuya. So tandugadzorwa
tsika dzedu dzinoti ukasvika padare raumbero unenge wazviratidza kuti ndine simba racho. Ukasvika dare raumbero unouya wakabata mbudzi yako handiti. Saka aiwa ichatira tataziya aiwa pakanaka nokugamuchirai taurei nyika. Apa nyaya yapo ndekutaura kuchinzwa kuna gogo kuti zvinovaremurukira here kuti varambe mwana agere ipapo motsvaga amai vamunonongedza ndivo amai vaGloria, motsvaga mubatsiri vari ipapo, kana kuti pfungwa dzavo vakutoti dai achisuduka ipapo vamutsvagara pamwe pokuti asi pekugara. Sekutaura vangu vachiita zvinoratidza kuti ivo vakuda kutapudzirwa mutoro kuti munhu abve ipapo vari kugara papi ipapo mutsvagare papo. So zvinhu zvanoda kuti muchiwirirana mega nadzimai munogona kunongedzera amai mwana achiramba ari ipapo here, mutsvaga mubatsiri kana kuti akutsvagwa pamwe pakasimuka pokuti agare. Anenge amatare nadzimai itane bvunzana vazvizwa zvamataura pamusoro edai. Inini yanguva yakareba ndichimboedza kuti vamwe kumirira kusvika gore ndaimirira kuti zvinyi zvinogadzirisika, nekuti muna April ndemapanzi nomusiyam aiwa megoro zvamati vana vada kumbonyaradzayi aiwa isusu tiita kuti ngotoroweyo. Saka kubva ipapo kwanga kungotasira kuti kuda vari kuziva handina kukasika kumai, asi kuti ndicharamba ndinaye zvinogona kutondikanganisa nekuti handichakwanisa zvachose, handichakwanisa handikwanisa. Panadzorwa manzwa zvokutaurwa munoda nguva yakadii kuti mugadzirise nhau yekuti Gloria ogara papi? Ndataura shona yekuti kumba kwaArthur kusisina mumvuri kunoita kuti Gloria arambe achigara ikoko, ende imimi kuti murambe muchidzorera Gloria uko kusina mumvuri zvinonetsa. Ingozi pachishona kuchikoratsika ikoko uko hakuna ropa raGloria uko. Ropa raGloria raakuda kutsvagwa kuti woriwana papi paanonogara pane mumvuri wake. Kana magarisa uko chinenge chitori chikumbiro chamunenge muchitoita chekuti amai ava vakauya kuna mambo kuti manadzorwa ndokuripisai kuti muri kuchengetesa mwana wenyu kumutoro. Muri kundinzwa? Ndati uko hakuna mumvuri waGloria uko. Tsvagai imimi vanadzorwa pane mumvuri waGloria paanoenda kunogara. Imimi mochengeta mwana wenyu ari pamumvuri wake pana amai vake. Ndapa maoptions maviri ekuti kwamuri vanadzorwa ndokumbereko. Mbereko yechipiri iri kuwanikwa kwaSigauke. Aidha kwenyu kwadzorwa oro kwaSigauke ndokunofanira kugara Gloria, ndokune mumvuri wake ikoko. Saka ndoda time frame yekuti imimi muri kugadzirisa nhau yenyu rini kuti Gloria abve uko kwaari kugara kuna ambuya auye kuna amai vake. Zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa mambo, but kuti ndipe time frame zviri kundiomera pakuti ndoda kuti ndigare pasi nevanhu vachona vese toronga kuti toita sei. Anonzi vanhu vacho vese ndiana musha wangu ana amai nevamwe vana baba vasipo. Saka ndiri ndega handigoni kuti ndikapa time. Saka ndanotaura nyaya yetime nekuti ndiri kuziva kuti unofanira kudedzera dare remusha wako iweyo ranadzorwa moungana mopanana mhinduro yekuti mambo vakati zvakati ndozvatinofanira kutoita pamusha pano. Ndosaka ndakuti ndokupa nguva yakadii yekuti uite musangano iwoyo muve nechisungo chemusha chekuti Gloria achagara kupi? Kune mumvuri waamai vake. Ngataure dzoro atatogologara pasi ndati ndokupa nguva yakadii tichiona kuti vamwe vanhu vachitovaunganidza zvinobatika. Aiwa ndandipindura zvandakubvunzai. Tongorarama
kuti mukasimuka panapa musina kundipa nguva kazora kuti muda kutopedza gore rese musina kundipa mhinduro. Ndosaka zvakafanana nedare ratagara iri richitopiwa date nenguva dzekurigara. Nemiwo zvakare pamweya yatiri kukurukura tinofanira kuva nedate nenguva yamunofanira kuita zvinhu izvi kuti muchazviita panguva yakadii. Mazviita ndoda mhinduro yekuti maronga zvipi, chisungo chamapa ndechipi. Pamunotokurukura zvakare ipapo munofanira kutoudzana zvanzi namambo ambuya vatakachengetesa Gloria kwegore rese avo imhosva yatofanira kutoripa. Hamungonotora Gloria uko musina kuripa, munoripa motora mwana wenyu. August ndo patati neurongwa hwekuti musha wese vanhu vanenge vachiuya tichigadzira zvoda kugadziswa. Emergency. Hatimirire August. Emergency. Ikadaro inoita sei kusungirira ini ndiri ndega kuti ndauya mudarika. Hausi wega dzoro. Ndadedzwa ndiri mudiki pane vakuru kwandiri. Saka pamwe pacho pachidawo time frame yekuti ini ndinodzosera nawo kudare remusha toungana nevamwe vangu toudzana. Varume avo tochiona kuti ana amai tinovabata sevanhu vandachiti vakaroorwa vari mudzimba dzavo. Haugona kungorikana wati mangwana hwaikuno kuti mwedzi uno hwaikuno. Vanhu vanoda mari yekuti kuungana kwevanhu isusu vachona kuronga urongwa hwekuti tiunganidze mari yekuri pamai kuti zvinoda mari. Zvakanaka muri kunetseka kuwana mhinduro. Ndokupai kusvikira musi wa15 May. Munofanira kunge magara wenyu musangano wana dzorwa maane mhinduro yekuti muri kuita sei kuti mupe Gloria pekugara. 15 May. Munofanira kunge maita zvinhu izvozvo. Makutonipa mhinduro yekuti chii chamaronga, semusha mapa chisungo chekuti chii. Tawirirana. Tawirirana mabati pikise zvamataura. Ndime mubatsiri wedu kana tikaipa topotera kuti kwamuri. Saka hatina nharo mama. Amai. Ndiri kupa vanhu vekwadzorwa kusvika musi wa15 May. Kuti vanofanira kunge vane mhinduro yekuti vachaita kuti Gloria agare kupi. Kana pasina chinenge chaitwa sunungukai kuzokuzozivisa mama. Sekuru, standiani Shepherd, manzwa zvatiri kutaura ka? Tipei nguva inoti titendera kusvika musi wa15 May. Ava vagare pasi vaite chisungo chekuti Gloria ogara papi. Simudza kuti tuye kudare rineri kuti mutiyananise. Uda mutungo yachanga iri. Aiwa pakanaka mazvita ndinotenda ndipo pandakuperera. Yes.